Baba zitarenyu. Zitarenyu.
Tinoda kuti titende Mwari zvakare mangwanani ano tichikukwazisai vadikani hama muzita raIshe wedu Jesu Kristu. Tirikusangana zvakare mumukanwa nepanguva yatapiwa naShe kuti tishumirane nekugoverana shoko raMwari. Ndini wenyu Bishop AD Madawo, mutungamiri weAFM in Zimbabwe. Tinongoramba tichipfuurira pamberi munyasha dzatinenge tichipiwa naShe kuti tigoverane shoko raMwari uye tidzidzisane pamusoro pekunaka kwaMwari. Regai panguva ino ndinyengetere tisati tapinda mushoko redu. Tinokutendai Mwari Baba pazuva ranhasi nenguva ino yamatitendera kuti tiwane mukana wokugoverana nevanhu venyu shoko renyu. Ropafadzai vatereri, ropafadzai umwe noumwe uchanzwa shoko iri. Ruoko rwenyu ruburukire pamusoro pake kumusunungura, kumunatsa, kumuponesa, kumusimbisa nokumubatariro. Vanorwara ngavaporeswe neshoko, vasina simba vapiwe simba, vasina tariro vapiwe tariro. Zvikuru vese vazive shoko renyu, vazive nzira dzenyu nokuzivai imi Jesu. Ndanamata zvikumbiro kuti Mweya Mutsvene mufamba-fambe zvino mubate pamusoro penyika yose. Mwenje wechiedza chokuziva Mwari upenyere umwe noumwe uchanzwa shoko iri. Ndakumbira nokutenda muzita raJesu Kristu. Amen. Tinofurira pamberi nenyaya yedu inowanikwa pana Daniel chapter 11 verse number 32. Paya patakatanga taitaura nyaya yokuti vanoziva Mwari wavo. Taitaura nyaya yokukosha kwekuti muKristu azive Mwari waanonamata. Tikati isusu kechipiri vanoziva Mwari vashama nesimba. Kuziva Mwari kunokupa simba, kunokupa strength mukunamata kwako. Simba ratiri kutaura nerikutaura neshoko raMwari isimba recharacter isingazununguki, character isingawiri pasi, inoramba yakamira kunyange zvakaoma. Tichaverenga zvakare iro bhuku rimwe chete raDaniel chapter imwe chete neverse imwe chete, chapter 11 verse 32. Vanoitira sungano zvakaipa uchavatsausa nokubata kumeso, asi vanhu vanoziva Mwari wavo vachava nesimba, vachaita mabasa makuru. Takataura kuziva Mwari tikati kuva nesimba, nhasi tiri kutaura nyaya yekuita mabasa makuru. Vanoziva Mwari wavo vachaita mabasa makuru. Muintroduction yangu mangwanani ano ndichitanga nyaya yangu, zvinokosha kuti muKristu azive zvinhu zvitatu mukunamata kwake: mutendi anotevera Jesu, mutendi anonamata Mwari. Unofanira kuziva chekutanga Mwari waanonamata, unofanira chechipiri kuziva kuti iye ndiye ani, unofanira kuziva identity yake, chechitatu unofanira kuziva chaakadanirwa, unofanira kuziva chaakadanirwa. Kuzodza kwaMwari kunouya kuzokuitisa chavakadanirwa. Ndinonzwa vatendi vazhinji vachiti toda zodzo, toda kuzodzo. Unozodzerwa ichocho chavakadanirwa. Saka zvinhu zvitatu panapa zvanichati batei batei zvishomanana: kuziva zvauri, your identity, kuziva Mwari waunonamata, nekuziva chavakadanirwa. Kana usingazivi identity yako ndoyada kutanga nayo, usingazivi zvauri, zvinonetsa kuti unzwisise rudzi rwaMwari waunonamata, zvikuru kana wasvika panguva dzakaoma. Uye kana usingazivi rudzi Mwari waunonamata nezvauri, zvinokunetsa kuti uite zvinhu zvawakadaidzirwa, zvinokunetsa kuti usvike padatinoti destiny yako yawakarongerwa naMwari. Tikavarenga shoko raMwari kuna Genesis chapter number 12 verse number 2, Mwari achidaidza Abraham. Pa verse 1 unonzi buda muimba ya baba vako, ubude munyika yokwenyu, ubude muhama dzako, uende kunyika ndichakuratidza, ndichakuratidza. Verse number 2 yoti ndichakuita rudzi rukuru, ndichakuita rudzi rukuru. Ndimwari uyu achilimbisa Abraham, ndimwari uyu achiita define kuti Abraham uchava chii. Ndoda kuti tinzwisise kuti vaKristu vanotenda kuna Jesu wakavenga kuno vagarida chapter 3, tinofamba musungano yaAbraham, tinofamba muzvivimbiso zvaAbraham. Nekuti Genesis 3, sorry, vagaratiya 3 iyoyo yandataura verse 29 inoti kana uri waKristu iwe uri mbeu yaAbraham,
uri mwana wa Abrahama nekuda kwezvivimbiso. Varoma chapter 4 verse 18 to 15 inotaura chinhu chimwe chete ichocho, kuti kune vana vaAbrahama vemurayiro vaya vakabereka biologically venyama nevana vakabereka vomweya vanova isusu vana vaAbrahama vokutenda. Saka kana tiri vana vaAbrahama, Abrahama ndi baba wedu pakutenda. Mwari une maropafadzo akapa kuna Abraham. Uye Mwari une zvipikirwa zvaakapa kuna Abraham. Maropafadzo aAbraham ndevana vaMwari vanotenda kuna Jesu. Zvipikirwa zvaAbraham zvipikirwa zvimwe chetewo zvinobata nevana vaMwari vanotenda kuna Jesu. Zvino hechino chipikirwa chakapiwa Abraham. Unonzi ndichakuita rudzi rukuru. I will make you a great nation. Makristu ose anonanata. Makristu ose anotenda. Savana wa Abraham. Tino batilana nekuda kweropa raJesu. Pachipikirwa chaIsrael ichi. Chekuva rudzi rukuru. Mwana waMwari zvizive. Identity yako. Kuti iwe hosi munhu mudoko. Uri rudzi rukuru. Hausi munhu wemanga manga. Uri rudzi rukuru. Hausi munhu nje. Asina maturo. Kune vanhu vanotaura statement inoti ini ndiri mbeva yekuchechi. Kana uri mwana waMwari hausi mbeva yekuchechi. You are not a church mouse. Hausi kahuku kanonzvisa tsitsi. Hausi zviya zvinotaurwa nomuvengi. Dzimwe nguva muvengi unotaura zvaanoda pamusoro pako. Iwe wozvitenda, iwe wozvigamuchira. Hausi zvinotaurwa nenyika. Nyika inotaura zvakawanda pamusoro pevanhu vanonamata. Inotaura zvakawanda pamusoro pemakristu. Kudhara tainzi mapostama vanotaura zvavanoda pamusoro pavatendi. Asi iwe definition yeidentity yako haibvi kuna Satani, haibvi kuvanhu, haibvi kunyika. Unoidentifywa naMwari. Zvanzi naMwari, kana uri wokutenda, uri mwana waAbraham, chipikirwa chaAbraham chinoti I will make you a great nation. Christians are a great nation. The church is a great nation. Vose vanotenda, regai kuzvitarisira pasi. Vese vanotenda, regai kuzvishora. Vese vanotenda, regai kuzvizvidza muchitendera vanhu kuti vakudefinei identity yenu. Rambai kuidentifywa navanhu, rambai kupiwa identity nenyika, rambai kupiwa identity nomuvengi. Identity yako inobva kuna Mwari. Iwe uri zviya zvinorehwa naMwari. Wakaverenga 1 Peter chapter 2 verse number 9. Peter unoti iwo imimi muri rudzi rwakasanangurwa, muri uprisita womambo, kana kuti uprisita wamambo. Muri rudzi rutsvene, vanhu vaMwari vakazvisanangurira, vanhu vaMwari vanokosha, vanhu vaMwari vaakada. John chapter number 1 verse 12 inoti vakamugamuchira Jesu vakapiwa simba rekunzi vana vaMwari. Vaya vakatenda kwaari, vaya vakamugamuchira vakapiwa mvumo yekunzi vave vana vaMwari. Verse 13 yoti iyo vaya vasina kuberekwa nembeu yomurume kana yenyama, asi vakaberekwa naMwari. Pawakaberekwa patsva mauri makapinda inonzi mbeu inoyera, a divine seed. Mauri makapinda a supernatural seed. Mauri makapinda a royal seed. Uri mwana woumambo, uri mwana worudzi rukuru. You are a great nation. Unofanda kuunderstand identity yako semwana waMwari. Identity yako zvauri iwe semwana waMwari. Hanzi vanoziva Mwari wavo vachaita mabasa makuru. Usati waita mabasa makuru, tanga pakunzwisisa your identity. Tanga pakunzwisisa kuti iwe uri ani. Zvanzi neshoko nhasi, uri rudzi rukuru, uri rudzi rwakasanangurwa, uri uprista womambo, vanhu vaMwari chaivo. Nao zvauri iwewe zvinoita determine mafungiro ako. Zvauri iwewe zvinodetermina mararamiro ako. Zvauri iwewe zvinodetermina matauriro ako. Zvauri iwewe zvinodetermina kuzvibata kwaunoita. Kuziva zvauri kunoita decide performance yako muupenyu, mubasa, mukereke, mumunda mako, pane zvauno business lako. Your business is run because of who you are. Your identity chese chine chekuita newe chinotendera pakuziva kuti iwe uri ani. Proverbs chapter 23 verse 7 inoti munhu sezva anofunga mumoyo make ndozva ari. Uri zvaunofunga kuti uri. Saka rega kutendera mafungiro avanhu akud
decide iwe no define rega kutendera maonero omumwe munhu nokuti maonero avanhu asiwo maonero amwari mafungiro avanhu asi mafungiro amwari mafungiro enyika asi mafungiro amwari tendera fungwa dzako dzikufunge semafungiro aunoitwa namwari kana Jehovha mwari achikuona unoona rudzi rukuru kana Jehovha achikuona unoona rudzi rutsvene kana Jehovha mwari achikuona unoona rudzi rune simba nekuti vanoziva mwari wavo vachava nesimba uye vachaita mabasa makuru usati waita mabasa makuru understand kuti iwe uri rudzi rukuru uri munhu mukuru pauri ipapo identity yako hainei nekuti une degree here kana kuti hauna identity yako muna mwari hainei nekuti une mari muhomwe kana kuti hauna identity yako muna mwari hainei nekuti une mba here kana kuti unoroja weta unoroja kana uroji kana waziva Jesu kana wanamata mwari watova rudzi rwamwari watova rudzi rukuru kana usingazivi zvauri muna mwari pfungwa dzako dzinoramba dzichifunga zvinhu zviri izvo pamusoro poupenyu hwako wakafunga kuti iwe uri wekukundikana zveshuwa muupenyu hwako unogara uri wekukundikana wakafunga kuti uri murombo uchagara uri murombo kana ukafunga kuti iwewe uri mudoko uchagara uri mudoko muupenyu uye uchaita zvinhu zvitoko zvanzi neshoko ramwari semafungiro munhu aanoita ndozvaari tendera mbeu yehukuru ipinde mumwoyo mako ikudefine tendera fungwa neideology yekuziva zvauri kubva kuna mwari let the seeds of greatness be sown in your heart and in your mind tanga kufunga kuti uri rudzi rukuru tanga kuzviona sorudzi rukuru tanga kutaura sorudzi rukuru tanga kufamba sorudzi rukuru tanga kuronga upenyu hwako sorudzi rukuru tanga kuprota zviroto zvikuru nekuti you are not a small individual you are a great nation hausi munhu asina maturo uri munhu anokosha wakaverenga shoko ramwari kuna Mika 2 verse number 5 yakadzokorwa imwe chete kuna Mateo 2 verse 6 inoti iyo iwe Bethlehem Judah hausi mudoko kwazvo kumarudzi ose kana kumaguta ose aIsraeri nekuti mauri muchaberekwa munhu mukuru mauri muchazvarwa munhu mukuru une akanga aripo kare nekare une mazuva ake ndeekare neekare rega ndikutaurire mutendi mwana vamwari akatevera Jesu uri rudzi rukuru iwe hausi mudoko kwazvo kuvanhu verudzi rwakwenyu hausi mudoko kwazvo munzvimbo ino yeAfrica hausi mudoko kwazvo munzvimbo ino yeZimbabwe hausi muduku kwazvo mudunhu maunopauno maunobva hausi muduku nekuti mauri muchaitika mabasa makuru mauri muchabuda mabasa anoshamisa you are a great church you are a great person vanhu vanoti iwo dzimwe nguva rimwe zuva Jesu achifamba muna John chapter number 1 achidaidza vadzidzi vake kune murume unonzi Nathanieri vanoti ivo tamuwana Jesu weNazareta uya akaprofitwa naMozisi Nathanieri unoti pane chimwe here chinhu chino chakanaka chingabuda muNazareta vakamupindura vakati uya uzoona kana wazviziva iwe kuti ururudzi rukuru wave kuita mabasa makuru vanhu vanobvunza nezvako hautauri zvakawanda unongoti uya uzoona nekuti mweya hukuru wakaiswa namwari pandiri uya uzoona nekuti mbeu yohukuru iri mandiri uya uzoona nekuti DNA yohukuru yakaiswa mwari mandiri namwari mandiri uya uzoona nekuti magenes ari mandiri magenes of greatness ndiri zvandinotaurwa namwari kuti ndiri tendera shoko ramwari rikudefine tendera magwaro ataure zvauri hausi nhamo yawakakurira mairi iwe hausi dambudziko raunosangana naro muupenyu kunyange dai wakamhodona ukakundikana ukawira pasi you are not your failure kukundikana kwakaitika ievent yakaitika muupenyu hwako simuka ufambe ugamuchire kuti iwe you are a great nation tiri kutaura pano nyaya inoti vanoziva mwari wavo vachaita mabasa makuru kuti uite mabasa makuru zvinotangira pakuziva kuti iwe uri rudzi rukuru iwe uri munhu mukuru iwe wakadaidzwa ukuru mauri mune mbeu youkuru so mindset yako pamusoro pezvako unoziva zvinokuru
kukosha dzimwe nguva unonzwa munhu achiti vanhu vachafungei nezvangu vanhu vachati chii nezvangu chinokosha muupenyu handi zvataurwa navanhu pamusoro pako chinokosha muupenyu handi zvafungwa navanhu pamusoro pako naivo vanhu ivavava vaunoti vanofungei nezvako vari kufunga nezvako kuti iwe uri kufungei nezvavo saka usanetseka kuti vanhu vanofungei nezvako iwe tanga kufunga as you are defined by the word kuti uri rudzi rukuru kana vakaropafadzwa nokutenda kuna Jesu kana vakatendeuka vakagamuchira Jesu kana vakatendeuka ukatenda muna Kristu Jesu ukaitwa mwana waMwari you are a great nation you are a great man you are a great woman hausi mukadzi wokutamba naye hausi mukomana wokutamba naye hausi murume wokutamba naye zvandiri kutaura pano hazvinei nebackground yako hazvinei nerudzi rwako hazvinei nemutupo wako hazvinei nedzinza rako zvine chekuita naMwari akakusika Mwari akakusika ndiye unokudefina mumwe murume unonzi Miles Monroe asati afa wakanyora mabhuku unotaura achiti kana uchida kuziva purpose yechinhu kana identity yechinhu dzokera kuna manufacturer akachigadzira Mwari akakugadzira iwewe ndiye anokudefina Mwari akakusika ndiye anokudefina zvanzi naMwari uri rudzi rukuru so chekutanga usati waita mabasa makuru zvizive kuti chekutanga identity yako iwe uri munhu akaita sei iwe uri ani uri rudzi rukuru kaverenga kuna 2 Timothy chapter 2 unonzwa bhuku ichiti mumba huru mune midziyo yakasiyana siyana muimba huru mune midziyo yegoridhe mune midziyo yesirivha mune midziyo yematanda mune midziyo yebrasso mune midziyo yedhaka saka inonzi imba huru imba yakatendi church inonzi imba huru church inonzi the great house makristu munonzi vanhu vemba huru murevemba huru imi yekwaJesu murevemba huru imi yekwaMwari tanga kutenda kuti uri munhu mukuru tanga kutenda kuti rudzi rukuru tanga kufunga as munhu mukuru usafunga semunhu asina maturo usazvifunga uchizviona semunhu wepasi pasi tatanga point yedu yokutanga yati vanoziva Mwari wavo vachaita mabasa makuru tati usati waita mabasa makuru unofanira kuziva identity yako unofanira kuziva zvauri chechipiri takambochitaura takuzvidzokorora unofanira kuziva rudzi rwaMwari waunonamata vana baba nana mai tinonamata Mwari mukuru ukaverenga Isaiah chapter number 12 verse ya 6 Isaiah chapter number 12 verse ya 6 danidzira upururudze iwe ugere paZioni nokuti mutsvene waIsraeri mukuru pakati penyu danidzira upururudze iwe ugere Zioni nokuti mutsvene waIsraeri mukuru pakati penyu tinonamata a great God tinonamata Mwari mukuru vana vaMwari ngavazive Mwari wavanonamata hatinamati kaMwari kadoko doko kasina simba kasina gwara hatinamati Mwari wakazungaira hatinamati Mwari murombo asingagone kusolva matambudziko enyika hatinamati Mwari une confusion usingazivi kuti unoitei necrisis yeupenyu hwavana vavanhu Mwari watinonamata our God is a great God Jehovah is the great God uri pamusoro pavaMwari vose vamwe vaMwari vakasikwa vamwe vaMwari ifungwa dzavanhu asi Jehovah Mwari watinonamata ndiye woga the only God the almighty God Mwari wamasimba ose unonzi omnipotent Mwari uriko kwose unonzi is omnipresent Mwari unoziva zvose unonzi is omniscient Mwari watinonamata ndiMwari wamasimba ose ndiMwari usingamisiwi nenguva unoshanda nguva ipi zvayo Mwari usingatadzisi kushanda nenguva haatadzisi kushanda kunyangwe nedistance uri kwauri ikoko Mwari watinonamata unokunzwa uri kwauri ikoko Mwari watinonamata namata unokubata ukanamata munamato uchikumbira kuna Mwari uchinamata rama yako iri kubhoera uko iri kucholocho uko iri kunkai uko Mwari watinonamata unokunzwa he is not limited by distance Mwari wedu hana nhamo yaanonzi uyu iyamuremera zvamutadzisa Mwari wedu haakotsiri Mwari wedu haazorori Mwari wedu haafambi rwendo Mwari watinonamata haende kuholiday Mwari wedu watinonamata hanzi apererwa kana ashaya zano tichitaura kudai kana uchirwara Mwari unogona kuporesa pauri ipapo vhura mwoyo wako nomweya wako
ugamuchide kurapa kwa Mwari, uporeswe, kana mune zvakakusunga, misungo iyoyo nezita raJesu Kristu, ngaikuregedze, nekuda kworudzi rwaMwari, watinonamata, kana mune mutoro unokuremera, ngaubviswe pauri izvozvi, nezita raJesu Kristu, kana mune masungo yakakusunga, maketa nemachede, ema demon ema echina, yakakusunga, Mwari watinonamata, unokusunungura iko zvino, Mwari watinonamata, is greater than your struggles. Mwari watinonamata, mukuru kudarika nhamo yako. Mwari watinonamata, mukuru kudarika dambudziko rako. Mwari watinoparidza, mukuru kudarika vavengi vako. Mwari watinonamata, mukuru kudarika mawarisi ako. Unokuziva nezita, unoziva kuchema kwomwoyo wako. Unoti usati wataura shoko nomuromo wako, ini ndinenge ndakutoriziva. Mwari watinonamata, wakazvigadzirira kupindura minamato yako, wakazvigadzirira kusangana newe munhamo dzako. Mwari watinonamata mukuru, upenyu hwako ngautaure ukuru waMwari, upenyu hwako ngautaure ukuru waMwari, mararamiro ako, mafambiro ako, maitiro ako, ngaaratidze rudzi rwaMwari waunotaura, kunyange usina chinhu, mufaro washe ngaukuzadze, rugare washe ngaukuzadze, boldness inobva kuna Mwari ive mauri. Chechitatu, unofanira kuzviziva kuti Mwari uyu mukuru, Mwari uyu akakudefina, wakakudaidzira kuita mabasa makuru. Zvanzi izvo, vanoziva Mwari wavo vachaita mabasa makuru, nemhaka yekuti iwewe you are a great nation, iwewe unonamata Mwari mukuru, unofanira kuita zvinhu zvikuru. Hauna kudaidzirwa kuti uve mudzungairi, hauna kudaidzirwa kuti uve mutizi, hauna kudaidzirwa kuti uve chisepo chenyika, hauna kudaidzirwa kuti Mwari agokurasha murenje. Wakakudaidzirwa kuita mabasa makuru. Chese chino chokuita newe chinofanira kuva nomutsindo. You are not a wanderer to die in the desert. Mwari wakakudaidzira kuita mabasa makuru. Hauna kudaidzirwa kuti uve nevision diki muupenyu. Hauna kudaidzirwa kuti uve nechidoto chitoko muupenyu. Hauna kudaidzirwa kuti uve nekakobeka kadoko usingoti handinongoparidzani nevanhu vangu vashoma ivava. Tiri vatatu, tiri vana, aiwa denga, dara vazhinji. Nekuti Jesu wakafira wose. Hauna kudaidzirwa a small business. Wakadaidzirwa a great assignment. Wakadaidzirwa a great mission. Mwari wakakudaidzira kuita mabasa makuru. Kana ukaverenga shoko raMwari rinoti vanotenda kwandiri mabasa ana andinoaita, John 14 verse 12, vachaaita. Wakadanirwa kuita mabasa aMwari, wakadanirwa kudisplaya glory yaMwari. Life yako, mararamiro ako, chese chako ngachitaure ukuru waMwari. Munda waunorima ngauve munda une mutsindo unotaura ukuru waMwari. Project yaunoita, bhinda uko raunobata, ngaritaure ukuru waMwari. Magariro ako ngaataure rudzi waMwari. Uchiita mabasa makuru, hanzi vanoziva Mwari wavo vachaita mabasa makuru. Wakaverenga shoko raMwari kuna Makoroniki yechipiri chapter 2 verse 1 na 4 na 5. Solomon agadzwa kuva mambo, akuda kuvaka imba. Unonyorera mambo weSidhoni unoti, shaMwari nditumire matanda, nditumire vavaki, nekuti ndoda kuvaka imba huru, nekuti Mwari wandinonamata ndiMwari mukuru. Vasingazivi Mwari wavo vanotyisidzirwa neenvironment yavo, vasingazivi Mwari wavo vanotyisidzirwa nemafeelings avo, vanokontrolwa navanhu, vanokontrolwa neeconomic situation, vanokontrolwa nepolitical situation, vanokontrolwa nesocial environment. Asi vanoziva Mwari vanoenda beyond zviri kuitika panguva iyoyo. Hazvina ndava zviri kuitika zvakakukomberedza, kunyange wakakomberedzwa nenhamo unosimuka pamusoro payo, wakakomberedzwa nekusafamba kwezvinhu, iwe unosimuka zvako zvinofamba, nekuti une rudzi rukuru, unonamata Mwari mukuru akakudaidzira mabasa makuru. Iwe hausi thermometer inokontrolwa neweather, uri chimwe chiya chinonzi chii, chino kontrola weather chiyachi, hausi unokontrola neweather, iwe ndo unokontrola weather. Kana paka pisa, iwe unoita kuti patonhora, kana pakatonhora unoita kuti papise. Rega kufundusirwa nezvakakukomberedzwa, uri rudzi rukuru. Ana Josefa vairota zviroto zvikuru, newe rota zviroto zvikuru. Ana Esther vakasimudzwa naMwari vakava vanhu vakuru. Chekupedzesera, Mwari wedu unonzi unobvisa rombe paguruva achimugadza pazvigaro zvemadzimambo. Wakadanirwa izvozvo kuti uite zvinhu zvikuru. Kana uri mwana wechikoro, ita zvinhu zvikuru pachikoro chako. Kana uchiita zvekutengesa zvemabhinda uko, ita zvinhu zvikuru. Kana uchirana business, ita zvinhu zvikuru. Kana uchirima, ita zvinhu zvikuru. Pabasa paunoshanda, shanda zvino mutsindo, zvinopupura rudzi rwaMwari waunonamata, uye zvinotaura kuti
iwe urudzi waMwari akaita sei unonzwisisa zvawakadanirwa wakadanirwa mabasa makuru zodzo yomweya mutsvene ngaibuduke pamusoro pako ikupe kushinga ikupe uchenjere ikupe mazano ikupe direction ikupe vision yokufurira pamberi uchiita mabasa makuru wakadanirwa kuita mabasa makuru zvisinei nezera rako zvisinei wedza uri mudzimai wedza uri murume uri mukomara uri musikana wakaberekerwa papi wakaberekerwa hapana hapana basa unona mata Mwari mukuru uri rudzi rukuru wakadanirwa kuita mabasa makuru vanhu vanoziva Mwari wavo vashaita mabasa makuru Mwari wokudenga ngaakusimudze Mwari wokudenga ngaakushingise Mwari wokudenga ngaakukomborere akuropafadze akubate pauri ipapo vana vako vaite zvinhu zvikuru mhuri yako ite zvinhu zvikuru upenyu hwako ushumiri hwako kana uri mushumiri uite zvinhu zvikuru munharaunda munzvimbo mumhuri nemauri uite zvinhu zvikuru muzita raJesu Kristu regai ndinamate ndinokutendai baba neshoko ramaisa mumuromo wangu kundigoverana nehama dzangu vakomborerei varinzwa vakomborerei vari gamuchira vashongedzei nomweya mukuru wokuita mabasa makuru shoko rati iro vanoziva Mwari wavo vashaita mabasa makuru kunyange vari vana vadoko kunyange vachibva mumavambo madoko ramangwana ravo richava ramangwana rakanaka komborerai uropafadze muite zvakanaka kunyange nyika yedu navatungamiri venyika vatungamiri vemakereke nevari kunamatai vose varopafadze muite zvakanaka muzita raJesu Kristu amen.